Amen. I'm 32 years old. Asi zvinhu izvi zvinhu zvakaitika muupenyu hwangu burikidza nemadrugs. Haleluya. Ndiri munhu wekuti pane zvose zvandaiita ndakatoriwo mukomana wekutoti ndaitoziva kutoti chechi irapa aikana maifiti. Haleluya. Chitotorowo motikari chitoperekedza sisi namama tichinoasiyawo kuchechi tomatangoti mozotinamatirawo isitakuenda. Haleluya. Tapedza kudaro takasvika panguva yekuti madrugs aya akasvika pakundisvitsa paneve extent yekuti ndakada necraving yakanyanyisa stereke munyaya dzemadrugs. Haleluya. Saka mucraving iyaya yakandituma kunge ndakuda mari yakawandisa $100 aichakwana pazuva pangonokiria. Saka pandakuda kiri inobva kupi kiri yakutobva pakutoti ndingatondototi okay kufundisa unopanga GT6 yawo apapo ndinaenda naye ndinopuwa kana 8 zvinoita. Haleluya. Ndo zvinhu zvandakapuwa nechinhu chinonzi madrugs. Haleluya. Saka madrugs ayaya anosvika pakukusiya uri paposition yekuti you can't even control yourself. Haleluya. Madrugs chinhu chekuti hachikwanisike kuti chingoenda chasika zvisina Mwari mukati. Haleluya. Because it's a demon. Unogotori possessed. Because you can imagine chitora chinhu chatengwa 50,000 wotengesa ko 8,000. Haleluya. Kana kungotiwo munhu aita mari yake for 5 years achichengeta mari yake yokopinoti ndipe kunoko. Haleluya. Zvisiri normal kuti uchiona ndakadaiso you can't even believe kuti munhu anenge mufundisi ndototi garai pasi zvemufundisi garai ndipe mari havarayande because panguva iyoyo zvandinenge ndiri in terms of madrugs zvinenge sealed izvo. Haleluya. Amen. So madrugs ai akasvika pakuti ndigova ndiri munhu akashata musociety. Can you imagine being sentenced to 20 years in prison? Ndigara hapo 20 years mjeri nekuti hawakaipa iwewe hauite but nekuda kwechinhu chisina maturo madrugs. Haleluya. Hapana akazvarwa achiputa 40, hapana akazvarwa achimadoro. Saka chinokutadzisa kungotevera Mwari chii. Haleluya. Indakazozivawo Mwari burikidza nekugenda tosungwa ndakutozorealize praise God. Why? If you are looking at me, I'm touching something. It's a living testimony again. But mukada kutarisa kuti zvinhu hazvina kungotanga just by birth, but zvakatanga because of my drugs. Hallelujah. Then kune zvinhu zvaunozotanga kusangana nazvo mukurarama. So it's a lesson kune vechidiki nevechikuru vari munomo. It doesn't mean kuti uri mwana mudiki kana kuti uri munhu mukuru. Because mumwe ari kuita stress ari mumba aine mukadzi obva afunga kuti kutora madrugs that's the best way, but anenge achitotora the wrong path of his life or her life. Hallelujah. Amen. Saka chidzidziso chandangoionacho ndechekuti I'm very proud of you munhu wese ari mune iyo chechi kuwana someone anokuudza about his or her own mistake and you learn from that mistake. Because if you learn from your mistakes uchatanga wasungu wopeka zvinokapeka wozodzidza pane kuti udzidze from someone's mistake. So you must learn from other people's mistakes.
not from your mistakes. So I'm happy today. I'm sharing something with some people. So, Church of Christ.